Ndinoda kupupura kupedzisa kuuraya munhu kwandakaita ndichishanda muMortuary. Ndiri murume ane 42 years. Mugore ra2018 ndaishanda pane imwe mortuary muAlberton muJohannesburg. Saka pabasa pedu apa, sezvo taishanda nezvitunha, dzimwe nguva kana kusina basa, taitoita madhiri nemanesi epachipatara kuti tiwane zvitunha. Sometimes manesi aitouraya vaya vanenge vachinetsa mumawards too much, especially those who want to report too much to the doctors for mistreatment. Tovapawo pashoma sezvo vatiwanisawo basa. Sezvamunongozivawo kuti muSA all corpses are sent to private mortuary except for those suspected of foul play and needs post-mortem, ndivo vanoiswa kugovernment mortuary. Saka rimwe zuva ndiri pabasa kwakauya a corpse which was declared dead after a road accident in an intersection near our workplace. I placed the body in the mortuary and labeled it as deceased, and I was having her particulars and waiting for the relatives to arrive after they have been informed the EMTs that ended the scene. Pandakazodzokera mukati mumochari ndakaona plastic bag kuti shwaka kurira, kuratidza kuti munhukadzi uya akanga asina kufa but was unconscious. Paakauya kuzosiyiwa nemaparademics, akamhanya kunoudza my supervisor aiva muzulu kuti munhu amuka uko. I think it's because kachando kemochari kaya kanga katomurova. Takasvika ndokuona kuti she regained conscious zvechokwadi. Ndakanzwa my supervisor vachitaura neni nechizulu vachiti, uri munyowani shuo, uri kuda basa here pano kana uchida kurapa vanhu kuti vapore, wakadini kuenda kunojoina nursing? Panotodhila nezvitunha ende kana mari yapinda hatingairegi kuti munhu amuka. Unofunga kuti unobhadharwa here kuti munhu amukira pano? Unobhadharwa kuti wachengeta chitunha chete. Akabva andinongedzera nedhrowa raiva kuseri kwedhoo. Zvikanzi tora rabha hama upedzise munhu wakanyarara. Apa basa ndairida ndisina another means of income. Ndakatora chisando chiya ndokurova munhu uya nechekumusoro kwenzeve kudhuze nekugotsi. Munhu ndokuti sarai. Saka ndikangofunga chiitiko ichocho hana yangu inorova hama we. Ndakazosiya basa iro mugore ra2019. Saka ndinoti Mwari vandiregererewo.